mukadzi unonzi Hana unorambisa muonano ndochiri kumanifesta zvekuti chaanotodirwa kana naiye anotoshama kuti murume akundipadhapo ari kunyanyondida yeti wanofanirwa kunyanyoda ndipeni nabereka vana vesa uyani maresults anoita kuti adiwe pano but ndandadiwa inini pasina kana result to show. That's amazing grace. Kune vane zvavanogona, thank God makaonelwa nyasha mukagona, but kune vane zvavasingagone vachagoneswa naMwari. Moses wakambopa chichemo kuti aiwa ndinokakama spika akatsemuka musanditume. Mwari havana kuti you are healed. Vakati go. Ko Mwari munotumire munhu ane problem nokuti in our weakness kuti manifest his strength. Mwari vakatuma anogona kutaura. Vanhu vamugwenga vabuda kuEgypt anogona kuvagadzika pasi oti mazviona tinotsanangura. Ndakuburitsa ika ndataura. Tinotaura baba, hatataura naye Faro mabuda. Mwari vakashamisa munhu asingagoni kutaura. Kutave a mouthpiece of God. Why? It's not pride iregere kubata kana abuda nevanhu. Nokuti akati kuvanhu ndataura kuti mubude. Vanhu vanongokwenyera kuti nematauriro aya mabude munhu. Which means actually behind pamatalks is grace more than language. Changa chiri behind pana Moses kuna approach Pharaoh is the presence of God more than the ability of men. Yes. Ability ya Moses haigone kuvaburitsa nokuti personally ability yake akauraya one Egyptian akafuchira mujecha haagone kubatsira vese angangouraya one kariega and akauraya ari ega anonzi Medhara. And kana akushanda naMwari akanyudza 6,000 pa 600 pa Red Sea hanzi Medhara anonzi Deliverer. Kuti zvakanaka kushanda naMwari unobviswa mhosva. Moses akauraya munhu ka akasokutaurira Medhara akushanda naMwari vakafa vakawanda. Kuti Moses ane chaakatoinspire denga kuti at least ndine munhu ane boldness mutime yekuoma kwezvinhu. He can still fight even in Egypt. Ana kutanga fight yakabuda. Akaturaya in Egyptian vachiri muEgypt. So Hana, why? But zvinoita kuti adiwe hapana. She is barren. And the Bible rabuda pachena kuti the Lord closed her womb. In statement is dangerous. Nokuti tine vanhu vanobelieve so much into demons when there is a problem. Truly, there are some problems caused by demons, but there are some problems that are not caused by the demons. Scripture kutibate iyat, and the Lord closed the womb of Hannah. The Lord closed, not the devil. Now the situation I did prayer. Nokuti we pray to the same one who has closed. Nokuti kanavara kuna nita say. All right. Nandi kanakato farida iwewe. Kana utungu atari kufarira mwana. Kana uchiti kana avhara hakuna anovhura including iwewe neni hativhure. Saka kana vari Mwari vabata the womb but voregerera kuti munhu adiwe iye asingabereki. Mwari vari kuedza kudemonstrate grace kuti haudirwe kugona kwako unodirwa nyasha dzangu palife yako. Amen. Can I preach this message? There are these two kind of women. One is church that represents Old Testament. One is a church that represents the Old Testament. One is a church that represents grace, the New Testament. Because by grace, audiwe nokuti unogona. Unodiwe nokuti anokuda kukugonera. So chikuita kuti Hannah adiwe, she's a New Testament church. I'll break it and you hear it very well. Hannah, she's a New Testament church ya grace. Nokuti by grace, haisi ability yako yekubereka kuti udiwe. Mukusabika kwako ndoba uri kutodiwa. For God so loved the world, not the church. Yet the world was wicked, but God loved. Saka chikuita kuti penye Hana udiwe. Haisa ability ya kubereka. Haubereke. But uri kudiwa anyway. So God is proving to the church. But the New Testament church by grace, haisa ability yenyu. It's because I loved you. For God so loved the world. It is because of the love of God. That's why we are preaching today. I see human ability of self-righteousness. Hana chikuita kuti udiwe.
aubereke saka wadirwei. God is grace. So Penina, she's an Old Testament church. You don't believe my ability yayo mukugona kuti ndikaita chakati uyu nyangu achibhilivha mukugona kwake ukana anenge murume ane problem ari kubhilivha mune chisingabereke ndocha ari kupa a double portion in giving. Yes. So Bible rinoti uyu wakaenda mutemberi ndokubva atanga kunyengetera. Mumarriage mane pressure yekuti kana mwangu ane mwana ndisina mwana, I must prove a point. Achinamata kuna Mwari ari pa pressure yekuti mwana mwana iye haana. The Lord God closed your womb. Hakuna chinopewa chekuti unoita kunge Mwari wacho ari kutsigira problem yako. Nokuti uri kutonetswa na Penina, uri kunamata stari kuri kutsanya. Pane kuti Mwari akunzwe ndiye akavhara. Wakambosvika here level yekuti unoona sekunge Mwari wacho ari kusaidi kwevanhu vakakumaka. Aiwa kana Penina ainamata pacheche paShilo achidawo mwana, Bible rati Mwari ndiwo vakavhara the womb chizvaro chake. Uku kumba kune competition na Penina, but auya muprayer the Lord closed. There is a level, there is a stage yekuti minamato yako inenge haisi kunzwika. Yeti Mwari wacho vari kuita zvinhu according to his time. Secret time ya Mwari chiri kugadzirwa muna Hana, nokuti chaano representa ndo chamudileya, nokuti Jesu anozouya after Moses ambouya akapa vanhu lo. Saka ari kuti kungakutange kwaberekwa, but ndikazobereka newe kuno ndoda kubereka chinorepresenta Kristu. But mukadzi wakaenda chichi vakatanga kunyengetera ari paofisi yemurume wenzi Eli Bishop. Eli akamutarisa zvikanzi iwewe waini inokubata, regera kudhakwa. Hakuna chinopowa chekuti you are so down. You are looking for somebody as a pastor to comfort you situation. Obva ataura rafu tida uchivharwa so. Iwe une situation yekukunetsa pane kuti uencourage kwesa prayer warrior uri kutotukwa sechidhakwa. Iwe mukadzi waini inokunyanya iwe. Why are you drunk? Kuti sometimes nhamo yako kune vamwe vanhu haisi nhamo. Yes. Vantonongo wakatodhakwawo zvako. Why are you drunk with wine? Instead yekubva pachecha nehasha kuti that's an insult. How can Bishop say I'm drunk? Ndichinamata Mwari. Hear me and hear me very well. Vanhu vane a special level of grace and wisdom, they can turn an insult to become a revelation of what they are looking for. Number one, akazvigona mumwe mukadzi, Matthew 15. Akanzi chingwa chevana nditori ndichipa kumbwa. Akati ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura. Yesu akati great is your faith. Kureva kuti imwe greatness inowanikwa paunotena insult to revelation. She was supposed to complain. Mwana wake ari kurwara, onzi chingwa chevana ndipe imbwa. Akona kuti hakuna Jesu akadaro. Imbwa inini manje? Nena mwiri ndaimbwa manje. But akati ukazwa vakura ataura kuti imbwa imbwa. Pasorwa iba. Pane chakawanzika muimbwa chinogona kubatsira inini. So she learned an insult to become a revelation. So yakatukwa muchechi. Iwafati vanomutukwa panze. Vana apa tiri kutukwa. But it takes freedom to turn an insult, become a revelation. So once the revelation ye insult ya Bishop Eli hanzi wine yaunobata ndoya kuvhara wadii kumbomira kudhakwa yomukadzi unonzi Hana wine yokubata. Chinonzi wine chinwiwa. Jesu achiuya panya John 2, the first miracle, he turned water into wine. Say akaita iyo first miracle because he is the new wine. So kana panonzi wine ukapabvisa wakaisa Jesu, uchanoti mukadzi vaunzwa kuti wine inokubata. Ndopa abata the revelation ya Kristu wacho anwa wine. Kuti chii chakaitika pana Jesu, Mwari vakatipa mwanakomana wavo mumwe oga. Saka Hana instead yekuti ati Mwari ndipe mwana, akati aiwa chanzi wine ichi, mwana waMwari wavaida wavakatipa. Saka Mwari vakazwana vamwe vana nekuti vakapa mwana. Saka ini ndichida mwana, ndavakupa mwana.
bishop vati wine yakubata kuna kuti vari kuti bata revelation yajesu yewine nokuti yebata patakamupirwa mwari vakati wana imunoziva kuti mwari anga ane nhamo yevanhu kusvika apa nyika yacho jesu mwari aida vana vake isusu anga atiluza akati wana sei nekupa jesu. He gave his only beloved begotten son. Saka upanzwa kuti ndopazwa kuti okay, this time handisi kuda mwana ukienda naye kumba, ndiri kuda mwana anobva kumba achisara pano. Chinzwa ka mukadzi abuda mucompetition na Penina. Penina ane vana vaanotuma kumba. Uyu ati mwari mukandipa mwana ndomusiya pano. Kureva kuti ari kuti ndakura zvekuti I don't compete. Mwari imimi ndimi muri disparate. Why? Chechi yenyu haisisina munhu nokuti mufundisi aisapozi kuencourage vanhu akushauta. Saka asina mwana pano handisirini ndimi nokuti munofanirwa kuva nemwana anoita mufundisi pano nokuti mane nhamo yemwana muchechi. Saka nhamo yemwana iyi inopedzwa nekunipa mwana ndosiya kuchechi. Ndomunga Penina akafara paakanzwa munamato kuti mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Why? Nokuti kwaari ari kuti as long mwana wako achigara kuchechi chiri kumba hauna waunotuma ndiramba ndichikushauta. But Penina aiprovoka munhu kuti munhu apinde mucompetition. Pese paunopinda mucompetition unobuda murevelation yekucomplete your destiny. Life haisi competition. Penina chaari kuda ndechekuti akakuprovoka unoti mwari ndipewo mwana akati shuwa kuti ndonamata. Uyaprovokwa hana kupinda mucompetition. Akapinda murevelation yekuti asina mwana pakati pangu na mwari ndimwari. Saka mwari mukatipa mwana ndosiya kuno nokuti kuno ndokune nhamo kwete kumba. Nokuti already kumba hakuna nhamo nokuti vhini ndisina mwana ndirungodiwa. So mina mataurira Penina kana usati wamachiwa anokuprovoka kuti upinde mucompetition so you can miss the revelation. So God was on the side of Hannah. Yes. But say Penina achibereka. Nokuti as long muri pabarika. Murume wako. Une mwana wanofanirwa kubereka naye anozikanwa na Jehova. So mwari vakatarisa Penina na Hannah na Elkanah. Vanoona a prophet, a king called Samuel. Saka kuti Samuel aberekwe. Pamberi pa Samuel pane vana vakawanda. Saka Penina pese pari kubata nhumba atofuta atari kukwikwiza kamba ari kuflota janki kuti kana kada kuberekwa Samuel unozoenda kumba kwa Elkanah. Kureva kuti mwari wakaprograma kuti chiuchi mukuru chine vana vakawandisa asina basa. Saka kuti nibatsira mukadzi uya anonamata stereki ngapaitevika kuti uyamboflota janki kana taada kuita zvekunamata uyu udana neuyo. Mwari vakapromise vakati Sara naAbhurahamu uchabereka mwana anonzi Isaac. But chiuno chaAbhurahamu muna Ishmael ndiye anotanga. Saka chakapromiswa naMwari pana Sara naAbhurahamu haasi Ishmael. The only way you can get rid of Ishmael kuita kunge munhu mamitira favor kuti uyambogara nesu. Uyu paanobata nhumba asizoti atotambiswa aitiswa nokuti pane janki inombooflotwa ipapa nokuti promise haisi kubereka Ishmael ndeye kubereka Isaac. Saka nechiuno china Ishmael tsvagai simona usiendese Ishmael ikana murume wako. Iwe mukadzi rudziya rutsvakira murume wake small house. It's a strange story ya Sara naAbhurahamu. Asi Abhurahamu akatsvaga mukadzi ndisara. Ndida kutsvagira small house. Imagine weidanga kutsvagirira. Chakumbodza nadzimai kuti ndakutsvagira kamuke chidiki. Wega unoshedzera kuti ndo mukadzi. Utotomwedza kutsvaga wega. Sarah by faith wakaona zvinhu in the spirit kuti chiuno chemurume uyu hachina Isaac chete. Pamberi apa pane Ishmael. So to get rid of Ishmael iwewe chiuya manje aka tora Ishmael muende mundisira Isaac. Pese munhu paanoedza kukukwikwidza uri right standing in the things of God ari kutokurwira kwete kukurwisa. Do you know kuti my enemies they play 90% role pa success yako? Yes. That's why pamunjikwa Jesu paakati zvapera
pane vanhu vaitosenza ndiye akaita kuti vachaise nokuti Jesu haana kuurayiwa akauya kuzopa upenyu hwake. Saka kuuraya munhu akauya kuzofa kubatsira zvaakainga. Asi munofundzira kuti Jesu akaurayiwa. Let me take back you to the cross. Bible not he gave up his Holy Ghost. Father, unto you I commit my spirit. He was not killed by the cross. He made a decision to die for us. Right. Vanhu vaitoedza kuroverera cross ichimutadza. Matsotsi pachawo akazofa leta. Jesu akatanga funga kwako akasimba ndiani Mwari nemunhu. Chikuti unamusara vari strong Mwari atofa kudhara. No, he's the strongest. Yeah. Yet he died first as the weakest. Why nokuti ari kuti ndika kuzofira vanhu. Saka vanhu mukanditangira munofira mahara, mirai nditange ndikufirei. Competition ya Hana na Penina yaida kutriga kuti Hana abereke mwana waanosiya kumba. Yeti kuri kudiwa mwana kuchechi. Do you know to my life your competition unaenda off track pazvinhu zvedestiny yako. We are different ka? Yeah. Mwari ukatidana but kuti tisane meria dzakasiyana. I always tell people it's good to learn from somebody. It's not good to copy from somebody. Yeah. Error. I don't copy anyone, I learn from someone. Learning and copying are different things. Ndino zvandinogona kudzidza kuti ndizviimplement pane zvandinofanirwa kuita. Nokuti ndikakupa iwewe handichaita zvandofanirwa kuita, ndaakuita zvaunofanirwa kuita. So vakadzi vari two, vari pasame husband. Mumwe ane vana mumwe haana, but mumwe ari kudiwa zvakangodaro. Kusvika palevel yekuti apiwe opportunity yekunzi ave nemwana. Haana kunzi naMwari ndipe, akati Mwari mukandipa mwana ndokupai. How can I help you? Yeah. This kind of giving is dangerous. Haasi kupa chaainacho, ari kupa china Mwari. Mwari mukandipa mwana ndokupai. Kuna kuti kuna level yekuti upe zvauinazvo, unopa zvaainazvo. Kuna kuti you make yourself a channel. Yekuti ngounza ibano muzvwane. Nokuti Hana rutoziva kuti Mwari mukada kutova nemwana mumuwana muna mukadzi. Mukadzi ndini. Saka ngatiitei dhiri. Nokuti ndimi uri kuda mufundisi pachechi ka. Nokuti vafundisi varipo imwe danger yakasafa mukadzi uri pachechi. Ndeyekuti the type of leadership was no longer in line with God. Jesu ari pamuchinjikwa anoshema achiti kudi Eli Eli lama sabakatani. Bishop wapachechi apa ainzani Eli. Eli zvangoroti Mwari wangu mandisire. Kuti Mwari wangu akabva pachechi. Unoziva chechi inogona kurana pasina Mwari. Vana ndo vasingazivi kuti headmaster hapana, maticha anotoziva. Nokuti break ikakwana unoenda kubreak, lunch ikakwana dare rinorira waenda kulunch. But maticha anogona kupinda muoffice vasati vaticha kuda kuona headmaster oziva kuti nhasi mudhara hapana. But mbombera yese dare richingorira richingofamba rokuziva kuti aripo. Vakura kuchechi vanogona kuziva kuti kwaya yaimba, vanhu vapupura, mufundisi aparidza kati Mwari haamu. Asi vadiki vane vachingoti arimo boys chechi yaitwa. God can be missing. Svika time yekuti Jesu akatuma Peter kuti enda unobata hove uine mari tibhadhare mutero wetemberi. Kuti Jesu angaremekedzwa kupinda hana mutero. But chechi yakapusha Jesu ari panze. Vanhu vari serious zvekuti Mwari wacho akaita zvekutamba apinde. Chechi ichiita. Vachinamata Mwari asina kupinda. Aito muntu akasabuditsa mbichana wanyura mupindo. Chechi yepashilo ine vanhu vari kuda kuisa competition. Yeti pari kudiwa a revelation to produce another priest, a man who can run the things of God. So mukadzi uyu haana kunzi naMwari ndikakupa mwana uzondipa. By revelation akati Mwari mukandipa mwana uyu ndomusiya pano. Zvauri kusiya mwana kuchechi iwe chinetsana naPenina kumba usina vanhu unonotumani. Ari kuunderstanda kuti love yandakatenderwa naMwari kuoperata mairi ndisina vana ndobvira ndadzingwa pamurume. Saka there is no point to prove kuti ndikabereka mwana
ndouya naye kumba handichada kudiwa nekuda kwemwana Mwari magara muchiita kuti ndidiwe ndisiri kubereka. Extend the love of God usina ukawana uneteka unomupa nokuti usina akakusustain. Amen. Unondinzwa hiyo. Chapa mkaziyo kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Yeti kumba kune competition na Penina ari kuti favor yamakandipa yakumbodiwa mubereka ndisina vana. Penina ane vana ini ndichingodiwa. Chapa chena kuti Mwari amusi handisi kuzodiwa nekuti ndane mwana ndinodiwa nekuti kudenga kuna Mwari. Amen. Iyo hakuna chinopowa mani kuti ane vana anyanyodiwa kudarika sini yeti pabarika yeti zvinoita kuti usadiwe ndozviripo uri nonga Penina pane paimbokwenya murume wake mubhedhuru so kuti ndamushongo wesitanguva namaikuru hapana dhiri mani swerai kuno kunobereka ndofekti yaanogona kushanda nayo munovadii vanokupedzerai nguva but Mwari vari kuda kuedza kutaridza another level of grace kuti it's not your ability inogona kuita kuti ugone kurespectwa panzvimbo. The presence of God ikava pamusoro pemupenyu wako it makes you qualify where you are not qualified nokuti qualification ingakusustain in marriage is take children and the west kana pari pabarika hazvichada kunobvunzira kuti ndiani asiri kubereka inobarika rinoexposa mumwe mukadzi kana mwabereka. She was exposed kuti habereke but she was loved. Andiziva ari kufighta to expose your life kuti urejectwe but by God's grace you are going to stand. Amen. Kana vakaproduce evidence yekuti you are useless by God's grace you are useful. You can stand the ground by grace. Yes. Your evidence iripo kana usikabereka unogarira pamurume muwako achibereka pabarika but baba kana nati uyu aidewa iye asingabereki which means there is a level of grace yekuti kana Mwari vakakumupa mwana haabati mwana ruoko kuti ndauya nayo asi kana maitichi ndazoberekawo ataiwa. I understand God better. It's not by competition, it's a revelation. Nokuti even mucompetition macho ndaikudefeata ndisina vana saka ndina need yekuya nemwana kuti ndikukunde ndakatombokukunda ndisina mwana wacho. So akamusiya kuchechi Penina akati hadzina kukwana idzi hadzina kana mwana 1 year isa kuchechi asatombona kuti kune vanazvo vasingape Mwari but kuna ane 1 ichocho anopa zvokuti vanhu vanoshama kuti akakwana nekubatirirwa mani munhu amuise aendesa kune vanhu vanazvo vasiri kuendesa. Giving haisi nyaya yekuti zvakawanda kana zvishoma uwandu hweknowledge pamusoro paMwari wacho muarea yauri. There are poor people who give and rich people who does not give. Haupushwa nekuti you have a lot to give. Unopushwa nekuti you understand God better. Giving must be a revelation of a giver more than abundance of things. Magore ndakamboramba kuda kutambira mari yemwe munhu. Ndakamutarisa so, ndikazvitarisa. Ndikanonga ini ndindafanira kupa iyi. Ngati aiwa don't worry. Akati mfundisi please. Torai. Basa kune munhu anotambudzira zvekuti unombozvitaura kuti ndiri nani. But munhu iye akavarira kuti munhu waMwari uiwedzera fuel. Iye nemotikari yacho haana. Ada kuti ndirambe ndichidrive. Ndopa ndakaunderstand that giving haisi pakuti une zvakawanda sei kana zvishoma sei. Malevel yekuziva Mwari wako ndo inokusunda. Iwe haana vana vekutuma kumba but ati Mwari mukandipa ndosiya pano ukasiya pano kumba unonotumani vaPenina hatumike ukasiya pano ukaenda kuPenina unonokushauta nonga vana babarika vanopiwa mazita ehondo iripo kamwe aitonzi muchapfidza kamwe aitonzi uchaenda kamwe achingonzi inguva chendi kati akashama munhu asiri kuenda vanhu ngavashamisike kana nyasha dzaMwari dzaba pamusoro pelife yako kuti hauna zvaunogona but you are making it in life. Hauna mapepa ekuburitsa to prove a point kuti somebody better but by God's grace. Iwe the 4 lepers 2 Kings chapter 4 vakaenda vakadzoka vaine chikafu vakaenda as lepers vakadzoka nechikafu as lepers chakaita kuti vadzingwe muguta muSamaria. Vane lepros havatendera kugara nevamwe maotikadzi vanorejectwa so they were rejects but by God's grace
You used them. Mwari nekutuma vanhu vari right unotora chikafu kuSamaria passage. The 4 lepers vasikagone kufamba, vapera pawo vane nzara vane maronda, ndo vakafamba zvishoma. Mwari vakawedzera sound pavari. VaSiria vakatiza, vakasvika mutende vakatora chikafu as lepers. Vakadzokera back muSamaria as lepers. Chakaita kuti vadzoka kuSamaria varegere kudzingwa. Mwari anokusiya une leprosy, but anokupa chinhu chekuti vanhu vanongokuda zvakadaro. Nokuti kana vakadzoka vaine masausage nechingwa, vada utarise leprosy kana uri munzara. That's why Ngeverenga inoti vakataura napachawo kuti this is the day of good news. That's why there were 4 lepers, because the gospel of the good news are 4 books. So these 4 lepers is the grace of God. Yakuti no matter you are wounded, you can make it with wounds. These guys were lepers, not allowed to go back into the city. That's why vakagara kunze kwemusha. Chakavadzorera mukati memusha isi healing. They carried good news. I've seen good news dzichizviita even in my life. Tonight I'll be flying to Cape Town. Unoziva kuti pandakatanga kubhururuka, kana murume mumwe anomboya panapa arikusanda kusilver aviation akandibvunza ndiriko kundichitonza bag. So ndimufundisi ngati muri right muri kuperekedzana. Azvizviita kuti ndikutoenda. Good news, my way. Good news ngapa life bako. Unotenga miro vanhu vari kuitira. Ivi nemotikari unobvunza kuti ndeyani. Untange driver. Izvozvo zvega ukanzwa vachidaro, enda pakona kuti Mwari makaita henyu. As a leper, I've entered back into the city. Anaidiwa asina mwana. Akuru kune chinonzi amazing grace. Imwe favor yaunoitirwa haisi nyaya kuti une zvaunogona. Amazing grace. Just like Barabbas, a criminal, akavhoterwa nevanhu kunzi want him back into the society. Imagine vanhu kunoita vhota parotonzwa kuti ngadzoke. Kunzi aiuraya kuti ngauya atipedzise ngadzoke. Aihemba ngauya adzokorore. Ende unoita dzekuvhota so. Toda Barabbas. Favor iri kuitirwa Barabbas. Amazing grace. To him it's a shock. He's supposed to go to the cross. But Jesu waamira naye ndo zvaakainga. Kuti kuipa kwako ngakuuye kwandiri. Kunaka kwangu ngakuende pauri. Saka ukaona vanhu vachikuda, it's about him. It's amazing grace. Ini muchikoro ndaiti ndikataura chinhu so vanhu vaindinyarira. Zvokuombera ndepano apo. Izviitika ndepano apo. Waitikotora noita. Asi dzinonzi amazing grace dzabata. One statement. I've come to tell you, nyasha idzodzo dziriko. Don't you try to fight. Nekuti maybe ndikaitawo mwana ndenda naye kumba. Competition inoita kuti sometimes ubude pa-right track yedestiny yako. Vamwe vangu vane zvakati, vamwe vangu vane zvakati. Makasiyana. Chamakafananise kuti muri vanhu. Chakaiswa naMwari kuti uite muupenyu makatosiyana. Problem yedu ndeyekuti sometimes totarisa watakafunda nawo. Totarisa dzimwe nguva toparidza nawo. Dzimwe nguva totarisa watinoswera nawo kana kumaraini. Chatokanganwa kuziva. We are different. That's why Jesu achitaura pama awards ekupa vanhu. Jesu akambopa munhu award kapanyika. Zvanzi vaprofita vese vaberekwa nemukadzi. Hakuna anodarika Johani wabhabhatidzi. Ukatarisa Johani wacho akadamburwa musoro. Ukamutarisa haana chechi yairi, haana aitoparidza kurenje kusango, izwi rinochema kurenje. Ukatarisa Johani wacho kana miracle kana 1, kungonyika nomvura uchirova pasi. Ukatarisa the rest of the prophets, the likes of Elijah, Elisha, Isaiah, vaita zvinorova. Yes. Vana vakafa vaimutswa. Chingwa chine poison chikaiswa zvavo akachinamatira vanhu vakati vakagera kufa. A lot of miracles. But pama awards, that's
that there is no one greater than John. John aitei. Here's the secret. Vamwe vaprofita vese vainongedzera kuuya kwaKristu. Chiprofita chainongedzera the coming of Jesus. But kana ari John haana kunongedzera kuuya kwake. Akamubata akaudza vanhu kuti ndeuyu. So what makes him greater? Showing people salvation. Miracle is good. But Bible not pakatenda ukamutadzi mumwe chete ngiro dzinopembera. Kozi ndiri kupembera mawuche yasimuka. Kuponeswa nekuporeswa zvakasiyana. Unogona kuporeswa and make hell uri healed. Tarisa kuti 3/4 yevanhu vakamwa mvura padombo murenje havana kupinda Canaan. They did miracles. They missed the promise. People say Egypt was not for miracles, was for the promise. I respect miracles, but they are not greater than salvation, according to scripture. Havana kupinda Canaan. But vakamwa mvura padombo. Havana kupinda Canaan. Vakacrossa Red Sea. Kureva kuti maburisirwa kunosvika dani kuenjoya musati masvika. Haana waidiwa. But chinotaridza kuti angadiwa semukadzi mwana hapana. Zvinondidzorera pakuti saka anga ari so prayerful. Somebody here must be prayerful and thank God so much. Nokuti you don't have what it takes to be respected, but you are respected anyway. Weka ukazvitarisa unozona kuti pana hapana iripo, but God is elevating me. You need to thank God more than Penina. Penina anogona kuita pride yekuti tingatadza kudiwa jaya iri junior. Eukana junior, eukana the second. Taberekana junior, totadza kudiwa sei. But uyo haana chekunongedzera. That's why zvamudzorera pamabvi. Kuti Mwari vamwe vanogona kutaura kuti ndakafunda ndikadai ndikaachiva. Ini achievement yangu yese ndichichitarisa. It's by your grace. I need to worship you and thank you for this grace. There are people when they talk about their lives, what is your achieve? I'm an engineer by qualification. By so I'm this and this. When I type here, you go to Tungoro. And I need to thank God more. Yes. There are times when we share a platform with great people. Because introduce us about yes. Don't wakura. But tikatsika waipapo. Unozozwa kuti kamfana but kakuru. That's God's grace. I'm just like Anna. I don't have children to produce, but the love of God sustained me in the marriage. And this one Muparinga. Ina shona mazwata imwe atienda kumabao. Ina ndanoro ndakanaka. Namwara akanaka akadzima nororo ndoiyo. Kuti vamwe vakangotanga vari right. Isati rikomo. Waiti ukatarisa pipe yemukadzi ari mubhawa nepipe yawo yawakarora yawasiya kumba, waimbofunga kuti pano ndakabatirirwa kumanaita zvinhu zvichwari pakunopi. Ndoba ndakaziva kuti marriage inyasha haisi beauty kana. Ukabvunza kuti beauty ingokwidza kuna chinamano kumusoro kumaneno. Uone inonzi beauty. But maganda. Achapimba nokunzitoita sei. Aripo pano. Ukazvikombera nevasina dzimba iwe unemba. You need to pray like Hannah. Thank you, Jesus. You give like Hannah because you understand. Kuti hauna kudiwa kuda kwevana wakati waivi usina vana. Saka there's no need yekuenda nemwana kumba to prove a point. Unogona kutosiya mwana kuchechi nokuti ndokwakaita kuti udiwe usina mwana. Level ye giving must be a revelation of the love of God in your life. Ndakarwara kusvika inonzi beyond repair. Nongoita mota ikarwera beyond repair. Ndiri kumusha mugara aitondibvunza kuti maitamba zvakanaka here kwarari. Hakuna shamwari yakatera. Ukari vanhu vachiri kutamba newe uchiri right. Kune level yekuti vanhu vanoramba kuti tozivana. Utaone mafesi uri right. Makombo anga akadai neTB kuzvipa kudai. Ndaifamba nechimbo. Aidepo pandakadzoka back to town. Ndakadzikira kuna 40 chibva kudombosha vachidavenda Copacabana ndikuri kuwadzana. Ndakaita 4 hours. 40 to Copacabana. Paroboti raichinja ndiri pakati. Topinda riri green.
rochinja ndiri mukati mota dzaisa mahazards kune mukono uri kurosa. I know myself very well. But God took me from there. So kuti munhu akakandira kuti dai Mwari akusumudzira. Akasumudzirwa kwanandira akuite. We don't talk of cars or other things. The gift of life payakatangira ndine TB. I'm elevated so much. Benza ishike pa level yadanda shika kuti ungati dai Mwari akupa chakati. Pakati pa second lease in life. It's greater than anything else. I nearly died of TB. Beyond the repair. Amani chimboni kwete kuchembera kuhwara. Dai wakandiona wamba hakuna pastor akadaro. Ibaba Mwari watondudza kuti go back to the city bridge. But healing asati manifest. Takatochika kuudza vanhu ndina kuti ndakumoparidza. Vanhu vaigona kuti kuoneka. Usamaindisete vanhu vaita kunaka. It's hard to please people sometimes. You know, there are times when you are sick, vanhu vakakudzira chikafu, utadya pichana, unokuti chikakani, ukadya stereki, unokupenyera kuti ndatashuwa. Akuoneka. So kwakandibvisa, it's enough kuti kana ndikafa ndisina Benz, I've got something greater than Benz, the gift of life he took me from. So there are times you want a car to prove a point that you are a man of God. You are wasting time. Just remember where God took you from. That's the greatest blessing. Bible school. Hakuna type your pastor said 3 D, 4 E. Bible school went on that O level in Andina. Akacharafana na neanda akashai. Neanda anakwenda kuchikoro but wanaenda kuchikoro nodzidza nezvake. Unati chitoro chimwe chikoro icho. So when I do things for God, and it is just like David, I come back with the difference. I can't I'm a king. I can choose a choir to dance for me. When you remember where God took you from, you worship God on your own. It must inspire you when you know where God took you from. But you kuna maintenance munasikabereki. Bachaita kuti udiwe usikabereki. Mwarada kuprove a point kuti udiwe nekuti unesha unogona. Unodiwa nokuti ndakuwanira nyasha. Saka the prayer life ya Penina na Hannah is different. Sakona engineer mchechi pombera kwake usonde unakaita engineering. But we urova proof kuti ndo zvandoita zvekuna matamwari. Akona kuombera unge doctor. Kumbirira akakusika iwewe manje. Kuombera ikatukuitira Mwari please guy. When you remember where God took you from. Ameno hana ndikubaridzira panapa. Bro, kune vanhu vari so educated and qualified. Vanhu Roger, iwe hauna kana chikoro kunemba. They're just like Hannah. Uri Penina ane vana. Bekuti ndio aita uta kune kunyanyodiwa. Bali Bible rati murume wainyanyodai zvekuti aimpa double portion. But rimwe day ndo kuvaita mistake yekuparidza iye ukana kuna Hannah. Zikanzi don't worry niye vana. I'm worth more than 10 sons to you. That's a dangerous gospel. Don't worry nenyaya yevana. Inini murume wako I'm worth more than 10 sons. Kurati the greatest enemy ya Penina, ya Hannah, asi Penina, Eukana. Ada kuturekere kuda mwana. Yeti Mwari vane pfungwa yekuti ukava nemwana vamuite great man of God.
Saka uchiona mubhuku rataverenga nyaya Penina naHana, bhuku racho rinonzi bhuku raSamuel. Yeti Samuel wacho akaberekwa time. Vana vaPenina ndo vakatanga kuberekwa. Kuti vakaberekwa mubhuku remumwe munhu asipo. Kuti wabhuku ndiye asiri kubereka. Kune vabereka but bhuku rinonzi raSamuel. Kwete Samuel 1 chapter. Kuna Samuel wokutanga newechi2. Nokuti murume wake zvanzi aimupa double portion of chiro chaunodyara. So, marriage is a lesson to us. Don't try to prove a point to God when it concerns God. Hear what God wants you to do. Beware of good advice, is still godly. Ministry, I see competition. Life pachayo, I see competition. Even marriage, we run in a next one, we run so. Makato siana, especially for the Quacho Makato siana. Amrumo, Akatinga Chakat. Who does not verify any age? Muleta pressure in it, Nabas, we like. Mumaka or Namurumi. I Mumaka coming to some next. That's Bata Yaneta. Women of Batinga Mota that is so in Katwa. Weapon next to us was out the motor he sold. I would deal up. Probably it's a walk and you take it over. I take it. Wow. Because our phones are going sorry. I will not about to need you and with your soul. Why are you pushed to the Penina? Are you not loved? How should you wear it? Without to Kunaka to Namatabo and Tenda Marimo, Kuna Sina. No, what I seen out of my life, you're going to Manaf. Hey! I will not away not. But you're okay. Rajamukushaya Quaco, Guanaco was yours, I cannot wait for a man. Why are you so moved when you come out when you moon are Sina? Why? Look what I seen, I don't understand of the dynamite. But I know you can push sometimes, they will punish people. I say, very powerful to know it because you have what it takes your resources. But my part will know it and put out no resources, but you believe God is your source. Anna is Penina. Competition in our standing. Why? No matter what I revelation. I believe the Monoke and the Naya. I don't believe the Monoke church. Yet you are going to be one down, Namana Kumba. Prophet is you of the poor with a faith. Sometimes, for who not approve of another proof of a win, and you lost. No good to win the apple of the prophet Samuel at a Karam church. Some of America Samuel and the Sapunga. What do you do somebody? No good you let the revelation. Ask what America generate Kumano. You America Musia with church, Manda Kubamusina. Why you to get a Musina? The grace was covering me. Then when you were down, so that we are the name one to prove a point. Who guarantees the city was not to be more. Can raise our heads. I need to pray. Father, we thank you for your word. Your grace upon your people. Your grace upon our nation. If you say competition, give us the revelation of what to do. We give you all the glory, all the praise. Mutsai a spirit of thanksgiving. Nokuti mngari wazhinji kwazvo vasina qualification but vamakapa maoffices. Kune vazhinji kwazvo vasina nyangwe nerunako rwacho vamakapa michato. Kune vasina kungwara mwari but vasiri kufane nzara muchiwanira nyasha pane zvavanoita. Musheni ndinokupa imbiri nekukuremekedzai. Continue to bless your people. Hana wizvara nashi mwari ngarangarirwe. Ngawanirwe nyasha. She is buried. But musadzinge rudo mumba make. Asatane mwana but mwari sai rudo mukati memarriage iyoyo. Asatakuwa na profit pa business but ngararama ngaregere kufa nenzara. Ndataura nyasha pana hana akamira pano muzora nhasi. Your blessing is greater than human efforts. Hana vana vekudada nawo but unogona kuziva kuti pano pamba ndiri kudiwa. Asina chai nacho ngagone kuziva kuti chiri kundipa kurarama
It's by God's grace. Tadzorera mbiri kwamuri muzita neropa raJesu. Amen. Now tell them God bless you so much. To some maybe we broadcast live on Facebook. Can also we have an app, you can go on your phone by Facebook yako. You Google my name Evangelist T Muparinga. Every sermon panel we broadcast live on Facebook. So you can watch us on Facebook or you can get a copy. And I had to copy. And Marima bundles. I also invite you to give. Ndine vanhu vandiri kuziva vari pano vane hama dzavasingatauridzane nadzo pandoda kukuudza kuti sadzivenge. Waita mari kuSouth Africa vatumire $20 pamukuru. Kuvatumira $20 ikoko munamato mukuru unonzikwa naMwari. Ita seAbraham unonamata nekuinterceda kuti Mwari vasaparadza guta rina Loti waakambonetsana naye kumashure. Let go that grudge. Let go that grudge. Grudge iroro rinofanira kuti riparare. Itai not rate weropa rangu. Handisi kuzoramba ndichivenga weropa rangu. Handisi kuzoramba ndichivenga hama yangu. I will let go. Ndichavabvisa pamoyo pangu.